Nyika yose yeZimbabwe takaiona muzora nezuro vachibetsera nefamily yekwaPinjisi vachimuchema pamusoro aiwa petragic loss yavakasangana nayo yemudikani wake anozikanwa kuti aimba aiwa nziyo dzesungura. Panguva inoyi vachiona kuti zviitiko zvakaleta to his death aiwa zvinhu zvinobata-bata zvinokonzi aiwa nyika yese yeZimbabwe inofanira kuti mumwe nemumwe aine panokwanisa napo tibatsirane tidzosere nyika yedu chaipo nobva wasubscribe like on the bell icon. Tina BBC vanobuda vanyora vachiti checkpoint. There was no tablets in hospitals. We were told to go and buy at pharmacy. Giant, the guy who survived in an accident that killed Sungura musician Tatinda Pinjisi and the other 3 who own pharmacies in Zimbabwe. Some people who have destroyed hospitals. What happens to those who can't afford to buy medicine at pharmacy? Death sentence. If you can't access cheap medication like pain is in the hospital, why not close than pretending to be running working hospitals? A genocide is happening in our country systematically. Thomas Komodanyero panapa hatukuna kuti aiwa nyika yose panguva ino yakabatikana pamusoro pevanhu vakabuda vachitaura aiwa vakasurvivor pathat tragic accident vachiti aiwa tatenda kuzvipatara konekwa kunzi aiwa zvipatara zvisina mapain easy zvinhu chiri basic chofanira chiri expected kuwanikwa muchipatara. Noda kuti vanhu vanouya vachinoisiwa vanenge vasangana nezvakasiyana-siyana, so they need those tablets kuti vakwanise kurecover papain yanenge vainayo. Panguva ino vanhu vachinzwa kuti aiwa ndo the situation yakaliita to his death aiwa nyika yese yobatikana. At the same time they are seeing kuti in the same country muri kuonekwa kunzi some people who are affiliated to the government they are dishing out vehicles vanouya vachipa war veterans mari mastrains and the likes. Government chaiyo panguva ino is failing to address these issues. Mashoko ari kuda panapa pachinyorwa vanhu vanyatsoratidza kuti aiwa panguva ino vari kubatikana nezviri kuitika. Muridze mafungiro imo tikudii pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu. Musawana subscribe or like, turn on the bell icon.